Ngori muverengi basa ndimi Makarida. Wanda huya mseve wakapotera nekuna Nyandura. Tumwana mbonje kuridza tsuri ibasa raNyandura. Kutaurira vane zvinovanetsa vasingaduri. Dare reservice delivery ndo richanzi dudu muduri. Mitero inotagwa kuripwa kwavanogara kusina chinoitwa. Ngori muverengi mibasa ndimi Makarida. Anodiwa city father. Dino kwatigere kusina suwa muri sweet father. Before we go any further, the roads cannot take us any further. Makomba mumugwagwa yakakombama. Murimi kanzuri yepano musha kunge unotungamirwa nechikomba. Chisina ine kuta kugwa kwamabhini mumusha wachisingagari. Mutero uchiteregwa nekutevegwa asi vanotevera mabhini vanopota vachishayikwa. Kuwanikwa nhau dzekushayikwa kwefuwo yemabhini. Tichizowanikwa tichiwana dzavakuru dzichiwanikwa. Yeservice delivery ichishayikwa. Yokutenga mota dzavakuru ichiwanikwa. Masvingo zvinowanikwa. Tsamba yavagari. Ini ndingori muverengi. Imibasa ndimi Makarida. Rekumiririra vagari yezvosuwa ava makore rakamira rakangogara. Mawetlands muchipa misha vanhu vachigara nekuvata. Zvagara chimusana bridge moda sezvachiri chigare chakamira. Gare taiti zvikoro nemakliniki achawedzera sezvo mudhorobha tichiwedzera. Asi corruption muhomwe dzevakuru mari yawedzera. Zvashomesa yedevelopment saka huruva muguta yawedzera. Maland barons akawedzera. Hakuna mugwagwa, mvura, zvimbuzi namagetsi. Aiva maguta ava maruzevha. Zvichidudzira kuenda mberi negotsi. Ndiko Victoria Range kunobva mari zhinji yekuterera paanosvika madetsi. Ini ndingori muverengi. Basa ndimi Makarida iri. Mambo. Ma-recreational facilities ava machechi. Austin Theatre renge dongo artist asiwochi. Mitengo nga mukati moda $US kuvagari vanotambira emunhare. Ma-payment plans pazvikwereti ndoshuviro kana maiwa. Akaindepi mabhawa, ma-swimming pools, ma-gym baba vaitira vana vavo. Tine vane urema ko ndeupi urongwa navo. Madzimai vechidiki. It's time to build the ancient city to become a modern city. Time for accountability. Time to end corruption. Time to deliver. Ini ndingori muverengi. Basa ndimi Makarida iri. Chipka.